zvachizoendawo majamburi ezimbabwe apa tinoti Idi Mnangagwa ostepa down oti handina aspirations ekuenda mu3rd term bid. Muri Zimbabwe chichangopinda sanambopinda muzvizere munoina uende kurudzira wasubscriber wolaika wotina on the bell icon tunambochera maupdates anokupa pano paZM News Live. Noti mupepa nawu unokuda kunyogwa muchinzi I have no 3rd term aspirations. Tichipinda muzvizere zvinonzi President tells speculators to keep dreaming. I have no 3rd term aspirations. President Mnangagwa says he does not have intentions to run for a 3rd term, emphasizing that there is no iota of evidence where the ruling party, ZANU-PF, has pushed for something that violates the supreme law of the land. Those are kutaura Idi Mnangagwa chitaiwa inina ndama aspirations ekupinda mu3rd term noti mutemo unombata noti ipinda mu section 91 of the supreme law inoti the supreme law disqualifies a person for election as president or appointment as vice president if he or she has already held office as president for 2 terms, whether continuous or not, and for the purpose of this subsection 3 or more years service is deemed to be a full term. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kuda mupepa nawo achinzi aiwa Idi Mnangagwa ari kuti ndava kustepa down 3rd term handichaide. Tiudze mafungiro enyu nokuti vanhu vari kuti Idi Mnangagwa azobvuma defeat. Ine comment section medu saka no subscribe like channel tina on the bell icon. Tobocha maupdates andokupa pano paZM News Live.